Sikuzai uso wenyu Sikuzai chiso. Kunyanyana wadiki usatalise mulobatisa baba na ambuya kumusho. Kani yangu ya kuyamba utawira kuti wapatiwa. Nyaya kutanga ndiye kuti urikudai urikuzvibvuma iro robatwa na Sekuru Tasvu. Etaurani? Aya ndikukocha ndifuna tizonomara utawira wapatiwa one. Kapatira. Inini manje nikuuza ine Sekuru. Inini zokuloza. Iwe. Nikaswaka thuma tiri kuchavada. Ati utakwani chuma jimbute sei? Mwende nayo. Isemo tumvura mbichana. Mutakule juba. Halo. Vinikile. Inini tona ubika wa polisi wa mtupi wonse. Bika polisi yangu. Koma yalana isamu mvura. Mangwaya kaniguma tuchi. Tulizo muribe. Amusina tumudzi. Mangwana kwazoona musisina tumudzi tumshonga tuwe. Tumisho muribe. Ine nitakoni bige polisi. Kapi polisi. Ngono mvura yenjera. Kuna mwe aonani mapita mpumu. Bo lidi yacho mpuko za vinikira. Nkutora futi nkuisa vinikira futi. Ayi wakala. Vikanisha misa inini. Naite ina chuma chacho onse ngaita sei. Naite chinikatazi mvura veka. Nikaisha misa kuti vaita sei. Inokuya ndakauza makanise doa. Watotoka bishonga nayo. Bishonga ati nanda hai. Wagoma yavula be. Avula shonga uli. Mnashowa. Apa kuchawada konono ziwa. Nagala sana hapa mamini. Nagala kubaya kaita kumu. Iwe Justina. Justina. Hapa tafuna kurewa nkani ya kumarizira. Tawada kutaura nyaya kupedzisira. Wamba. Nkani ya msikano. Nyaya yemusikana uyu eresiya uyu. Ukumuroyerei. Urikumuroyerei. Turati umusunungure nasi. Urati umusunungure nasi. Ukumva nyacho. Wanzwa ere. Manje kana pacheje pamwe yo sakale mphinzi zacho zikambhuluka zikaenda kwa eresiya peno. Asife kuti sati funa mpimvuzo ndo zinaenda kwa eresiya. Hanzi mpimvuza ukaromba yo zaukapiwa dziye ndo zikaenda kwa eresiya. Ukumva fara? Eresiya nasi. Ukuzvinzwa ere? Nazvinzwa baba. Saka tifuna kuti umusunungure eresiya omva. Saka iwewe ndiwo nyakubata mushonga ndiwo ukaromba wega mushonga wako urikukwadza eresiya nhasi. Tinoda kuti usunungure eresiya wazvinzwa ere muzukuru? Ukutawira kutawireni. Urikubvuma ere kana uramba? Ningatawira chinzi chaita ichi. Hanzi urikubvuma ere kusunungura eresiya? Nimusunungure ka. Ningita chinja chi. Nachinja vyevinani mumwe vika yenda ikalesa mani kuda kuchinja chi nichinje agari chipeduto. Agare zvakanaka. Agari zvakanaka. Saka iyo waida kudya nyama wadaita ndani. Saka eresiya uyu waida kudya nyama ere kana waida kuita sei? Enda kudya nyama. Waida kudya nyama. Aiwa. Sawa umurozera jani. Saka ukumuroyerei. Mumuroyerei? Ya. Kana kuni tukana? Hana. Kana kuni. Saka godo lako riri papi? Saka godo rako riri papi kana asina kutuka? Godo. Ya. Umurozera. Ameno kuti panzifamba saipa kufamba kuti iyo vachuma vaide nevinda shandisa chete. Asi vatu vaide vanyanga. Kana iyo akale uyu inini kuti pamunika munoza. Apa wasiya Uroyi uribe. Saka Uroyi wasiya ere kana kuchinawo? Aiwa namatani napanda tsisi kuna. Aya Uroyi wasiya ere tipindo. Uroyi wasiya ere. Uku nikalumbira futi. Sumu za Uroyi kuti wasiya Uroyi. Nitalumbira mai pali. Sumu za Uroyi kuti wasiya Uroyi. Wasiya Uroyi. Itanda siya Uroyi. Nasiya Uroyi. Nawa kuti mawandite pomwe Uroyi. Anchaita futi. Ndapfidza. Anchafunga nshonga. Wamva. Ndifuna kutsudzura mdzukulu wanga wanaida kudya nyama. Wanaita kudya nyama mdzukulu wangu. Ndifuna kumsunungura. Amen. Na musunungulu akanafika bashi wele ndingacha nsuku zonse ichi. Nichiti chiwele chaite chika. Mazvinga mabereko acho. Ari ndanda kumsunungura. Ndindaida kudya nyama yake. Wamva? Nilibe. Chabwino. Izi zomara. Hanzi waita hako basa muzukuru wagona kusunungura eresiya neuroyi wako saka zvapera wanzo. So muyanganiramira rifuna aikwenembo. Muyanganiramira aikwenembo. Hanzi mutsvagereza uya chekonyora. Wamba. So mana mukakara panza apa awakachoka panze muzabwera muno. Kana mabuda panza apa kana vari kuita zvakuita muno mabuda panza imozodzoka muno. Muzabwera muno tizamarisa kana yacho mama. Mozodzoka muno Sekuru epedzise basa racho. Kucheka nani? Amai guru. Ndine funa kucheka.
Nichekeni kuanza pale kwa. Tufuna kuika nembo miri ikinyento. Uda kuchekwa miri kinyento nembo nyora 1500. ufuna kutetekezewa 1500 za nyora uregeretu uroyi kubata mshonga ikaipenu kwa zeresiya wanze hapo kubata mshonga kasvika omba nobva mshonga waushayiwa uri kushaya mshonga wakabata waromba mshonga wako bosvika kumba mshonga webva waushaya uri kushaya hauna kuushaya ere mshonga Nikaushaya. ukaushaya ka saka ndikaripo Sekuru anga waripo ere Aiwa. saka mshonga wako pa ukaushaya ukabva woenda kunorwarisani Kuenda kwana kwa sababu manje. Kuzishuka. Ina nemba mwenye yetu nayo shuka. ondo waenda kunorwarisa we manje ndova Yeka kwa sisi nikapika polisi vabuluka. Ningeva ndani kwawe. ati mukuzona avari kutaura chokwadi hanzi ndakanzipiwa mushonga ndakazuka bika poriji mushonga unobva wabhururuka woenda kunorwarisa eresi ati mukuzisa tatenda Sindakanye mutsindeke. Kudzoka futi. apa kanini apa Asi manje. taona kani apakamento hanzi wakaenda panze takuona kani apakamento makaenda panze kana makudzoka muno makuchitaurirana Sekuru muripo wacho wekuti eresiya uyu arapwe zvinhu zvikarombwa naatete vake ava zviri kumurwarisa nhasi kuti arapiwe zvipere zvachose atete vacho vachekwe nyora vagezwe uroyi hwavakabata hupere zvachose munenge makutaurirana Sekuru kuti munovabhadharawo chii atika Sekuru apa zvaita zvakanaka kuti ava atete vabvuma vegani uroyi hwavo mishonga yavo yavakaromba vakanzi kana watora mushonga uyu ukauisa mumvura ukabika poriji mushonga unobva wabhururuka woenda unorova eresiya urarama uchirwarisani mwana anonzi eresiya uyu saka nhasi ava vasumudza maoko mudenga vega ndifunga mavaona vati uroyi handichauda kubva nhasi ngaupereretu eresiya dataite sei dati apora hanzi mwana ndaida kudya nyama saka iko zvinoda muregerera zvapera hatinonzwisana kana magara kumba uku mugarisane navo ava zvakanaka hamubvumirwa naSekuru muchavapopotera muchivanongedzera kana zvapera handiti Justina zvapera Zapera. uchamuroya futi eresiya Aiwa. hauchamuroya futi sho kutaura chokwadi nemwoyo wako chisumudza maoko mudenga utaure wegani kuti handichamuroya Baba wangu. Mai wangu. Yakabala baba. Muningina wangu. zvapereratu Zapera pepe kuti du. handicharoya futi taura handicharoya futi kana usisaroya Anisharoya futi. very good Charoya futi. Mukamva kuti akadwa anewa 5 asuku zonse. apa imva iyo apa inzwa muzukuru mankwara yadatawa yayi hanzi mushonga ukatiza uye uriko kumba ufuna kuchosewa uriko kumba uku unoda kubviswa kumba fara warinzwa ere shoko raSekuru udatsanduka mankwara adatsanduka ariko kumuya afuna kuchosewa ukasanduka mushonga iwoyo uriko kumba kwako unoda kuti ubviswe wamba ndifuna kuti uende ukautora wega wanzwa ere muzukuru unofanira kuti uende kumba kwako unoudzwa naSekuru pane mushonga utore wega uye nawo pano patsogoro pavanhu wouya nawo pamberi pevanhu ava ndokuti zvimari wamva Sekuru vaponde mushonga uyu ndokuti zvipere wazvinzwa wamva nzukuru wanzwa ere muzukuru Vachiyambe zvacho izvozvo. uri kuda here kuti uende unoutora uye ubayiwe naSekuru panapa mushonga wacho Wakutiza uyu muzukuru. Yani. Mushonga wacho wakatiza uyu. Awo. ukuda tikautenga uri kuda here kuti ubayiwe Mushonga wakatiza uyu. Azizumashete nawe. Azizumashete. Manje nikausiya ko manje ukabhuruka. Manje asindiwa kale. ndiwo umwe kale Ndani mkatoa kale manje basa nyumba. Nikuda kumwa kale waudala uyu nyowani hani. Nikuda kumwa udala una zvintu vikabhuruka. aiwa hausi kuda kumwiwa mushonga uda kuti wewe unotora Sekuru vaupise mushonga wako uri kumba kwako uri kuda here kuti Sekuru vautore upiswe uchiri kuda kuti urambe uchirwarisa eresiya Aiwa. saka uri kuda here kuti upisiwe mushonga wacho Eka. Anataura ini kana uri kulenga vanhu kaita sei? Kana uri kuno. yomwika unobona kumba kwako ndekuti Kamonyongo. Asi apa kamponyongo. Ndakasimoko. Tuziwe chinoko pakati kuno. kuti vanhu vakaenda tsopanopa ambora rini tsopanopa kudataripa kurefu parefu Yeah. okay rega timboimisira ipapo nkhani yavo hanzi nyaya yacho ikatimboimisira ipapa asi muchirimo muno mudare muchoke panze apa muzabwera munoticheza mozobuda panze tokushedza muzoya muno mutaurirana naSekuru kuti anga anotenga ichizotani mankhwara vaone Sekuru kuti mushonga wanga iparadze sei wangafara vanzwa mashoko ya khale nawo panze gara yenyu panze apa napo